Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Ndinoda kungokumbira ruregerero nenhau yekuti mamessages andiri kutumirwa kuwhatsapp, most of them handisati ndakwanisa kumaresponda yet. Saka kana kuri kunzi makanditumira mamessages kuwhatsapp, please keep on reminding me. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii yenyu mukoma nashi. Inini ndiri mudzimai ane makore 40 ekuberekwa. I am a single mother of 4 girls. Ndakakura ndichigara kumusha kwa amai. Ndakati ndiine 13 years ndakarota pamba paine mutambo, asi pakabva pasvika mapere. Inini mukuzama kudaidzira kuti bere riya rakabva ratanga kundidzingirira rikandiitira tsvina pamusoro pegumbo. Ndakabva ndasvuuka ndichimuka mangwana makuseni pamusoro petsoka iya yandaive ndarota ichiitirwa tsvina. Yakabva yamuka yakatosvuuka kuita kunge munhu ainge arumwa gumbo rose iri rainge richirwadza. Ndakazama kuudza ambuya vangu, ivo vakangoti ihope, asi ndakazoti ndakura mukutaura nevamwe ndikabva ndanzi wakaiswa munyama. Saka iko zvino kana ndakazvitarisa ndinoona sekuti zveshuwa ndakaiswa munyama, uye munyama uyu uri kutonditeverera. Even if ndikazama kuita marelationship, ndinoona kuti ndinopedzisira ndasiya munhu. Iye munhu wacho wandinenge ndichidanana naye anogona kuita kunge ane basa newe, but anozopedzisira ava kungokuignore. Iko zvino ndakatoita hangu zvekuti ndichangogara hangu ndiri ndega, nekuti I have lost interest in love. Upenyu hausi kana kumbondiitira zvakanaka. Ndiri kuraramawo ndiri kunyika yavatorwa. Kubva zvandakabva kunyika echipikirwa, kana ndikaona basa rinongopera zvandinenge ndisingakwanisi kunzwisisa. Pabasa pandinokwanisa kutoita nguva ndiri ipapo, pabasa pekuti panenge pasingabhadharwe mari iri nani. Saka kwandaishanda ndakazongopedzisira ndangoti regai ndingosiya basa racho, ndichiona kuti mari yacho yainge isingakwanisi kana kundiraramisa ini nemhuri. Ndinoedzawo kuita zvekutengesa, pamwe pacho ndinomboita mari, asi handione kupera kwemari iyoyo. Iko zvino ndava kutotya kuti vana vangu vanogona kutokoniwa kupedza chikoro vose, ende vese vanodzidza havo pamaprivate schools muno munzvimbo yandiri. Iko zvino mari chaiyo yekubhadhara rent pandinogara iri kutondinetsa. January ndakahodha zvinhu zvekutengesa zvandinosiita, asi vanhu vose vakatora zvinhu zvangu. Hakuna kana ari kurakidza kuti anondipa mari. Ndiri munhu anorota hope dzezvinoitika. Ndakati ndapedza kukweretesa vanhu ndikabva ndarota umwe munhu achindipa mari yemanotsi, ndikabva ndaziva kuti zvichatodhakwa. Asi kana kuri kunzi ndikarota ndichigamuchidzwa mari yemacoins, kana achingova macoins, masilver coins, zvinhu zvinobva zvatoendeka. Inini hangu nyaya yangu ndeyekuti ndiri kukumbirawo nhamba dzevamwe sister vandakanzwa vachiti vakaendeswa kuMpumalanga nemunhu wavakasangana naye paFacebook. Pamwe upenyu hwangu ungachinjawo, nekuti kubva zvandakabva kunyika yechipikirwa ndatova ne13 years ndiri muno, asi kumusha handina kana chandiinacho, chero gonzo zvaro. Ndikabva kuno handitorina kwekusvikira. Vabereki vangu vose vakashaya. Tainge takazvarwa tiri vasikana vatatu. Masisters angu akashaya. Ndangosara ndiri ndega, handina kana hama yekuudza nhamo dzangu. Vana baba vangu vainge vakazvarwa vari vaviri, vose vakabva vashaya. Amai vakaberekwa vari 1, saka hakuna ariko kumusha kwavo. Amai nababa vavo vakashayawo ndichiri mudiki. Kana mukazopostawo nyaya yangu, please inform me ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Ndiyo nyaya yakatumirwa naHaidi. Ndinoda kungoti kwauri, starting today we as a community ndisu tichava hama dzako. Hakuna munhu asina hama. Ende issue iyo yauri kuti uri kukumbira nhamba dzasisi vaya vakaenda vakanorombeswa kuMpumalanga. Unfortunately nhamba idzodzo Haidi I cannot give you, nekuti vanzvadzi ivavo she is busy trying to reform her life. Hanzi ndakatoenda kune rimwe sangano
ndiko kwandiri kubatsirwa ndiri ikoko. Hanzi I've reached a stage whereby imba yangu yandakavakisa it's close to 4 million rands or something. Hanzi I just want it to get out of my hands. Hanzi kunyangwe ndikaitengesa hangu even ne 1 million rands hazvisina kana basa. Ndokuda kungoti zvinhu izvi zvibve kwandiri, zvibve mumaoko angu. Saka namba idzodzo I cannot give you, nekuti panapa pa platform we are trying kuti ti expose urombwa, nekuti urombwa unopedza dzinza ende newewo haidi mangwana zvinozokushungurudza zvozokutambudza. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi Elonashi, please post for me as Haidi. Ndiri mukadzi uye ndakaroorwa, but ndini ndakakonzeresa rufu rwavatezvara vangu. Nyaya iyi ingori muhana uye iri kundidya pakadzikadzika pemwoyo wangu, ende wekuti ndikwanise kuti ndiudze hapana. Dai zvaibvira nyika yaikwanisa kundiregerera. Inini ndakaroorwa ndichiri ne17 years, murume wangu ainge aine 19 years. Then takabva tagara hedu muHarare kwemwedzi 2 tiri tose. Murume wangu akabva andipa mari yekuti ndiende kumusha kwevabereki vake. Since murume wangu aichengetwa nabamukuru vake, ndakati ndichisvika pamusha paya ndichitanga kuzvipa introductions, nekuti ndainge ndiri ndega. Vanhu vakabva vatanga kuseka zvikanzi ndo type ipiko iyi inoita zvekubatiswa pabhazi segrocery. Ndakazoti ndatanga kudevelopa masymptoms emunhu akazvitakura. Vanhu vakabva vanyanya kundivenga, especially baba vanova vatezvara vangu vakabva vangotumira mwana wavo mari, vakati munhu uyu ari kuda kukuchengetesa nhumbu isiri yako. Saka murume wangu akabva audzwa kuti anditize aende kuMozambique kunogara sekuru. Shuwa murume wangu akabva aenda. Ndakatanga kuita maricho apa nhumbu ichiri diki. Ndaiitira maricho kuti ndikwanise kuwana chekudya, nekuti pamusha apa ndaingonzi isu atikuzive, wakauya wega saka zvionere wega. Ndakatambura vedu we. Murume wangu akazodzoka hake after 2 years, tikabva tazotanga kuwirirana hedu, asi baba havana kana kumbobvira vandifarira. Then nerimwe zuva ndakamukira makuseni kuti ndikwanise kutsvaira munhanga, nekuti ndaida kuzobuda kuti ndiende kumunda, but ndakabva ndangosangana navatezvara vangu. Handizivi kuti vaitenderera vachiitei pamunhanga ipapo. Pavakandiona vakabva vangoridza tsamwa ndokubva vadzokera mubedroom mavo. Sezvo ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndanyanya kushungurudzwa nehama dzemurume wangu, mostly vatezvara vangu, ndakazotaura nevamwe gogo vaiva muvakidzani wedu ndikavabvunza kuti ndingaitawo sei kuti hama dzemurume wangu dzikwanise kundifarira. Vakabva vati inini ndine jambwa nemunyama. Then vakabva vandipa umwe mushonga. Mushonga uyu wainge wakasanganiswa nekamwe kanyanga kainge kari kadiki diki. Nanhasi handitombozive kuti kanyanga ikako kainge kari kemhukavani. Vakati vandipa kanyanga kaya vakabva vati ndaifanira kumuka makuseni vanhu vose vasati vamuka. Ndobva ndabuda kunze kwemusha, ndobva ndakanda kanyanga kaya mumusha, asi inini ndiri kunze kwemusha. Vakabva vanditi pandinodzoka mumusha ndinofanira kudzoka nenhende shure. Ndakaita sekudaro. Pakapera about 3 days vatezvara vangu vakabva vatanga kurwara zvisingaiti kusvika vazofa. Vatezvara vangu vakati vafa, pamusha pakabva patanga kubvira moto. Moto uyu waionekwa nevavakidzani. Vanhu vachirondedzera vaiti moto uyu waita sekunge magetsi. Hanzi pamba usiku paita kuchena kuti ngwee, but isusu hapana kana chataimboona. Then gogo vaya vakazondidana vakandigezesa neimwe mishonga yavakandigezesa. Moto uya ukabva wadzima. Inini nemurume wangu takazouya kuno kunyika yevatorwa kwatiri. Chazoita kuti nditaure confession yangu ndechekuti moto uya ndiri kugara ndichingouona ndiri ndega, but pose pandinouona murume wangu anenge ari paside, ini ndinongoshinga kuti murume wangu asanyumwe. Sometimes tinenge takatogara hedu pacouch tichiona TV. MuTV imomo ndinongokaruka ndaona moto, but tinenge tichitoona movie. Habi wangu hapana kana chaanomboona. Vedu we, ndiri kukumbirawo kana kuine anokwanisa kudzinga mweya wemunhu akafa, ndinokumbirawo rubatsiro ndikwanise kugadzirisa zvinhu izvi zvisati zvanyanya kuenderera mberi. Please mukomanashi mukazoposta notify me ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Ndiyo confession yakabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Magadi kumkomanyasha magadi ndauyawo nenyaya yangu, ndodawo rubetsero.
mukomana ane 25 years dzekuberekwa. Ndaita zvekutengesa ndoraiva basa rangu. Ndaita zvekutengesa machaja nemabhatiri efoni nema-earphones mukwekwe nema-airtime mutown. Saka ndaingoonawo mabhuru rangu achiitawo mari, vachifambawo nedzimota vachiitawo mari, asi mabasa avaishanda vaita zvemining. Saka mwoyo wangu wasvika pakugwadzana kuti rega ndotsokawo basa kumaini. Saka ndobva ndaenda kotsvaka basa pane imwe maini. Ndobva ndasvika ndikawana basa paya ndikatanga kushanda. Ndikashanda almost 2 months. Murungu muridzi wemaini iyoyo aindifarira zvisingaiti. Aigona kundivigira chikafu kana ngondivigira mari ndiri kubasa ikoko, nekuti ndaishanda zvaimunakidza. Chero iye ega aifara nemashandiro andaita. Saka zvakaitika ndezvekudai. Murungu akandishedza akave akataura neni akati pane zvandoda kuti unditirewo mukomana. Kana ukandiitira zvinhu zvinjakusira maini ndakuenda kunze kwenyika, nekuti murume uyu aiva nemamaini nemabhizinesi kunze kwenyika, aiva nemari yakawandisa. Ndobva ndatevedzerawo zvakataurwa. Ndobva ati ndichakupa kachigubhu kemafuta. Kachigubhu kemafuta yawo uchamadira mumaini makuseni ega ega wakashama pasina chawakafuka. Pasiwa nemunhu anokuona, ende paunodira mafuta acho pange pasina munhu anenge akakutarisa. Ndobva ndaita saizvozvo. Saka aiti manheru ega ega aiuya manheru ega ega. Uye undishedza unipa 200 US, unipa mafuta. Ndotora mafuta aya ndoenda nawo. Kana makuseni koidza ndaibvisa hembe ndotora mafuta aya ndinodira mugodhi sezvakataura. Ndopedza ndonyarara pasina munhu anondiona. Saka 2 weeks dzakabva dzakwana. Mumaini mayami andobva maita mari, mabatwa 8 kgs dzegold. Saka pakatanga kuita mari mumaini make, muchibatwa mari dzakawanda, akabva atanga kundibata rafu. Achinibata rafu asingandikoresi in time. Saka ndasvikira pakunetsana naye murungu, muridzi wemaini. Ndobva ndibudisira pfuti. Ndobva ndati rega nditize, because munhu anogona kuuraya, anogona kufura nepfuti akakuuraya. Ndobva ndangosiya basa riya pamaini papa. Ndobva ndatora mari, ndobva ndakwira ndikaenda South Africa. Ndati rega ndimbochinja nzvimbo yekushandira, ndimboshandira South Africa. Saka ndakabva ndauya kuno kuSouth Africa. Ndobva ndatanga kushanda. Ndobva ndatsvaka basa, ndobva ndatanga kushanda. Saka ndakabva nangotokanganwa nezvazvo zvemurume uyu andaishandira wemaini.
ndangobva ndangokanga nezvazvo ndikatanga kuzvishandirawo. Saka one day ndakati ndichibva kubasa, saka paiva nemumwe mudhara vakangotogarawo pasaiti pangu mutaxi. Akasumuka ndobva awisa wallet yake naiva nemari. Saka ndakazama kudi pakadzika mutaxi, ndakazama kununga wallet yaya kuti ndiivige. Ndobva ndaona yachinja ndobva yaita nyoka. Saka pakachinja yaita nyoka ndakangoridza mhere, vanhu vakangoshamsika mutaxi. Avangonditarisa vanongosoti pamwe munhu ari kudi ari ngotopenga avo wake, nekuti ivo hapana zvavaivona. Indangoona wallet yaichinja tanyuka ndikati amena, ndobva ndangotofambawo ndikaenda kumba. Saka manje ndakasvika kumba, ndikavata. Pandakavata ndakabva ndatanga kurota mudhara uya wandaishandira kumaini achiuya like kope dzangu achichinja achita nyoka, so achinimonera achindinanzva muviri wese achindinanzva. Mazuva ekutanga aiti ndikarota saizvozvo achindinanzva usiku, ndaimuka ndakanyorova, like ndakanyorova kunge munhu akadigwa mvura, kuti asi munhu akaisiwa kana anga achisodzekwa madzihwa, like madzihwa kunge munhu ane madzihwa muviri wese. Ndizvandamuka ndakaita. Saka ndiyo nyaya yandirosangana nayo. Hamena kuti pana anogona kundibetserawo here, nekuti ndazama kumbotsvaka rubatsiro, hapana ari kundibatsira. Ndiri kutsemuka mumakumbo, ndiri kutsemuka kuti kana ndikamuka ndakanyorova kudaro, ndiri kuti ndiri kutsemuka ndobva ndabuda ropa. Ende ndiri kutsemuka mumakumbo, munobva mabuda ropa, motanga kusosona kunge munhu akaiswa plasta. Like munhu akaiswa plasta akambovhunika ati aplasta, kana avanopora so zvakuita kusosona so chibuda zvimakwati so. Ndizvo zvandiri kuita mumakumbo meso mande ndinazvo. Saka zvikanditanga ndinoona kuti ndotanga kwakukana kutsva makumbo, kupisa makumbo achigwadza, achisina ropa, achisosona, ndichikwenya. Saka pandokwenya papaya ndotanga kubuda ropa muzvironda, nekuti munenge muchisosona. Ndogona kuti ndiregedze kusakwenya, ndichitokwenya. Saka ndichishandawo mukambani construction, manda ndichishanda. Ndaiti chero ndikahora mari, ndaigona kungorasa mari yaiya. Before ndisati ndahora ndorota mudhara uya achipinda mumba achitora mari, pandoviga mari yangu, pandochengetera mari yangu, achingotora mari yaiya achibuda achienda. Then like pandongohora mari, ndoona ngoti ndichingodzika mutaxi ndozvisecha, ndoona ndisisina kana mari. Handiboni kuti mari yaiya yashanda sei, chichaitika. Uku ndiri kurwara, chero mari yekuti ndidzokere handisi kuiwana, ndidzokerewo kumusha ndiri kutadza kuiwana.
ndiri kutogwara nditore serious zvokuti handizoiti ndananga ndibatsirawo mberi wese, ndiri kutsemuka, ndiri kukwenya. Handisi kuziva kuti ndingatavo sei kuti ndionewo rubetsero, nekuti ndazama hapana ari kukonisawo kuti andibetsere. Ndio WhatsApp voice note ratakatumirwa namukoma vedu ava vadiwa vateereri. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kana kuine vakanditumira mamessages, please keep on reminding me ndikwanise kuzokurespondai mamessages enyu amakatumira.